Mwingije. Ishe nyamaende wakati ndiende kopaona wakaramba sapo. No, because I don't want to. Uyu kana resa buga. He cannot be his own judge. Ndiye sabu. Ndiye anodetermine futhi apa ndepani, apa apasi pangu, apa ndepangu. Atori mu dispute yacho. Takasvika tichiona mukomana akasvika takatotaura mukomana tichiti no iwo zvinoti hapasi pako ndepe mukomana wako asi mukomana wangu wakahamba hasi ega une mukoma wake mukoma yakati ndingine nyanzodza dzinofanira kunga dzizoipo padare dzichimirira uyu wake noti uyu tiri kumuisa kusaidi kuti ndisabvu Dziripi? ndodzitaiti dzaifanira kunga dziripo ndowaridzi wacho Goya. Mukomana wasari. Mukomana anakuya. Kana mama wacho nyakubara uri wasati wasumuka mama. Ndati mukomana aripi? Mukomana ari kumaronda. Sei asinapo. Patakamufonera foneka yange iri kuramba kubatika patakazokwanisa kukomunikana natete wabvawo kwangu ari kumarondera bvoya kubva kulast month but one saka tete ndo watatongoti pakanzi kujudgment kunofanira kuya one person ari lingi nemwana ari kurwara ane lendi yatiri kuklema samukoma ndo patauya nawo Saka mwana uyu haasika mataura. hasi erurwara hasi Anogara nani? angana ichi Anogara ega, haasi kana kutaura, haasi kugara ega. mbotaura hadzi Kuvakomureri kuziva. Is he bedridden or mentally disturbing Nyika ndizvamunotaura kuti is mentally disturbed. Then how could they give a person that mentally disturbed umupa munhu? ndoke takazoti Ndati munhu kana achirwara ari mentally disturbed akapiwa munda sei? munda ndewefamily yawo iwo mukomana kurwara neumwe wawo usipo saka takazoti isusu hatikasenzi newe babhoza usi mundu wakubaya hatichatauri neuyu ururwara kwa kuda umwe wake mukoma wake ari right uchimirira munda wake kwete iyo I'm sorry, Changana. Netsai chikuku. Ndine mwana washopuka imuridzi wemunda. Munda ndewa baba vangu. Wakaupiwa nagogo. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini kukura kwazvo zvandinoziva ndichikura. Mbuya vegara vachingonditi avo takavapa pekuisa tengi remubhajeti. Saka ndo zvandakangokura ndichiziva kuti vanhu vakangopiwa pekuisa tengi. Saka baba ndaigara ndichitomboti baba wangu airwarawo. Waitombodzinguwa taitofamba tose. Tichitowachitonditi apa ndo mugadho wedu chitombofamba nekuti munhu aita zvokutera. Saka ndaitonyatsoziva kuti apa ndo munzira iyi ndo yatinongofamba ndo mugadho wedu tichifamba. Saka ndakazoto ndaigara kuHarare pandakatozoyo apa ndo pandakaona road yataiziva kuti ndo mugadho. Road yo hapasisi. Pakatosimwa mabhanana kutokwira kudai. Ndo pandakatoona kuti unga munhu waya zvawatotorwa. Nenhau kuti hakuna munhu here. Ndokuchangotara kwatakaita nana mukoma pangi kuti ko zvangofamba sei. Ndokuzotangofambira kwakaita nyaya dzemunda iyoyo. Saka izvezvi nekwawangu wakanzi wasvike nepandakazotoenda road yacho chacho hakuchisina yatowe kumusoro zviro zvakatochinja kwanga kwakatikati pamwe wachangoguma muwangu wakaisawo mabhanana tione kuti izvozvi kune pegi yakatoiswa yewaya yakumusoro kureva kuti munhu orutokwira afa ndozvazoitoti ndiwo ndiri pano asi mimi sei maita pfungwa yekuti muri kuona kuti vanhu vari kuextenda vachipinda mutoitosvei munguti hatikufungwa toshaguma why? Aiwa ipapo inyaya yekuti tengoti zvimwe watoisa mabhanana ndo pazvichagumira tisingazivi kuti izvoi zvandiuza munhu aisa mabhanana munda mako woti pamwe waperera pamwe katikusiya kadaro
Woisa futi mabanana wote arigati ngosiye apa mwaperera ipo papa. Woisa futi mabanana wote atazotunga kumana unenge wanyanya ngati mumisire ipo papa. What are you saying? Takatoona kuti munhu wacho izvozvo wakutoenda. What are you saying? Apari kumutopindura. Nyaya iripo ndekuti apa wari kumbopa mabanana apa wari kuima handisi wakamupadona vakatora vega pawakadzira kuisa mabhanana ndoona wakatora vega nekuti baba vangu inini vanga vashaya ava mama vangu vanga usisiku inini wacho ndini musikana muhombe nandikori kwangu kwanaaambogara pamberi kumba kuna mukoma endu ndoari kurwara nenjere kubva kafa baba baba akafa baba wakafa 2013 sakuti 2013 mukomana ndi akachigara pamba vari mukoma endu nanhasi varipo ipa ega to me that makes sense. 12 years munhu anorwara nepfungwa achigara ega vanotogara vega nanhasi vantu vanovamirira vachingovaona sezvo ndiye mukomana mukuru mufemili uyu mumwe wacho uri mukomana mutao mukomamano vari arusati ari kuitei vari basa basa rake rekuti 13 years ngoita zvosvika mumba 13 years vamwe vachazoiwo sezvo kana mukomana yazoini ari kumba rurwara handisi muningini ari kumusha kwatakasiya musha kwatinoda ari kurwara handisi woita 13 years usina kumbotsikapo kuuya ichinesebut vana vakatombouya zvezvo ngosvika achingoona achidzokera haatoanzogara kuno ukoko asi pachine here dzimwe dzimba dziripo dzimba dzevamwe dziripo pachine here dzimwe dzimba dziripo iripo ndeyababa iyo inogara mukoma ii iye mutaura ndakauraya mumwe waivaiswa mauswa masaidi iye akaiswa achiiswa mumasaidi yemutaura iyo saka ndiye akauya 2 years ago akauya akaona obva adzoka satisfied akangoona kutoti muningi wangu agere something is not right panyaya something is not right basa pachinja musiri mutaurira pari something chamusiri mutaurira you can't tell me kuti muri kutaura kuti mimi mukomana uyo anorwara andika anogara ega anogara mumba yakaita zvokuuswa uswa kutenderedzwa neuswa anditi there's no other building iripo anditi then munhu arichi eboboded anditi ari kumaronderawo ari pabasa hauyi kuona muningira wouya was wakamboya 2 years ago anditi wosvika woyako kungoona parugara muningira muchimba ichocho kufatadzoka marondera kunze zvakadaro kutoenda pandozanotaura kuti kuona karugara mune cheuswa ichocho ani asi wana wamai 2 waripo wana wamai nababa 2 waripo wari able-bodied 2 waripo chamakwanisa kuya kuita kuclaima land asi kuwakira uipo kugara vatadza chamakwanisa kuya kurwira land asi kuwakira uyu pekugara you can't parugara iye ari kurwara uyu ndopamakazvarirwa here vamwe iye uri kukwarusa penenenemi saka munotaura kuti imba neuswa iyo ndo mamakakurira mimi yanga iri 1 room pasina kitchen
mushawaita matongwano walipo mushawaita matongwano walipo wanhu wouya korwira land wasikaikuwaka kicheni yadona pane chisundusuka mushe napane zisundisa mushe pamusoro ichi inini ndinonzi Judith Makwara ndiri mwana wamai aka baba weawa ndakadzidza naye munda wakapuhwa ndimbuya baba wauya munda mai wangu takazotogarapo musekuru achitoenda kuchikoro avo vaigara kumapurazi ndoko wakakurira sekuru wakatorwarawo musoro wakatanga kutorwara tiri form 3 wakamborwara musoro uibva aita right ndo pakazorora mukadzi wake aroora mukadzi uyu wakabara wana wavo sekuru musoro wakaenda futi kotenderera wemhuri hapana wakaita hanya nekumurapisa kana kudini akarapiswa ngemuzukuru mwana wehanzvadzi yababa ndio wakamurapisa dzimarapa uswa muzukuru yeye ndio wakatenga zvese pane kofini ndiye wakaiga sekuru avo vanga vari kumapurasi after all muzukuru iyeyo ndiye une honorable nemwana iyeyo unochengeta mwana iyeyo unoona kuti wahya here wagere avo wakatama wakaenda mushapa nemusikana wavo zvawada onyepa kunzvenga hawasisiri mumushapa wakatama ibva waenda kumushapa wavo ngekuti sekuru anga akurwara wakasiya murume wavo achirwara uyu unorwarawo uyu ndio akasara aripo akachengetwa ngemuzukuru mwana wehanzvadzi avo nanhasi ndiye unotoziva kuti uyu ururwara wageza here uyu wakatomutorera futi umwe munda utori straight wakarimuwai watakagurana naye kudai wakamutorera gore rapera rimwe uyu wakarowa mai wangu uyu akati kwanzi ndichazondiona ndaasabhuku saka inini panhasi ndiri kuti awa sabhuku wazogadzwa usabhuku wakarowa mai wangu 1 baba wangu ari pasirius hatina kumangara hatina kudini ngekuti taatiri pasirius yekurwarirwa kusvikira baba wangu aenda pauswa munhu wari kuti unorwara zvese unoexplaina wakauya akataurira uyu kuti ndatorerwa munda wangu ndiwe here muzukuru wanditorera uyu akaramba kuti sekuru handikutoreri munda wenyu ndisingaziviba akarima magwere avo iwo wakarima magwere warima magwere last year inei uyu wakada kotema magwere iye wairwara uya wakamuchaya kuti watemerei magwere dzima ravanhu wakazoti iya muri kumuchaya maida kuti ateme magwere mumunda maani iye ari mwana wenyu hawazivi kuti unoda brangeti hawazivi kuti unoda sipo dii paine munhu iyeye haana kutouya panongoti wakamumangara futi akapuhwa peace order kuti haufanirwi kutotaurira nabanga kuti une daka newanhu sabhuku wakapuhwa peace order nemuzukuru wake mwana yanzvadzi yababa wake kuti haufanirwi uchataura naye ba ngokuti haugomuta mune madaka saka nhasi ndikutoda kuti idaka munda takasopuhwa kare ndichitorowo mudiki isusu tikagara nanhasi baba wangu wakarwara akafa munda iwo taakundorima baba wakaisa dreni ngekunga wakupinda futi kotema miti baba akati aiwa tinozoshepe kutema miti yedanga tine mombe saka minda iyo ichibva imaisa dreni chibva imaisa tengi chibva imaisa waya zveshuwa mapurisa ndine mubvunzo nao sekuru inini ndikutaura zvinhu zvedu awa zvese zvavataura kunyika zita ndiani sekuru inini nozi Leonard Chikuru baba wangu ndio namba 2 yake kuti akakubereka ndini namba 2 ya baba wangu mukoma wangu anga ari pasoro gona akatisiya musha uyu utaurwa kunyepa vazukuru vakaberekwa asi musha ngewangu mwana wangu ngeuyu saka mwana wangu uyu ndiye akubata bhuku takati sakura achakwanisi zvebhuku ndiye ari pabhuku ndiye takapa inini nandazonditonge ndikati anikisa ini ndakura zvokufamba zvakudini makumbo angu aundinesa zvikanzi naishewewedu kwenu zvikanzi oraiti chiisakana uine mwana wako iko takaiswa zatosiyana baba nyaya yatodii yatosiyana kana mimi makufuti munda ndewenyu muri kuti iri kuti mwana wangu
asi munda anga munun'una wangu anga akuwa muda munun'una ndiye anengana ari kurwara munun'una wangu saka imimi munda wazoita wenyu pakudii ndiye munun'una murikona munda wani urudiwa nevanhu vatatu yemene anditi apa mirai anditi mati apa kurwara mirai patanga nyaya iyi panzi munhu ari kumirira munhu ari kurwara mwana wenyu mavachataura anzi munhu ari kumirira munhu ari kurwara mwana wenyu asi izvi zvachinja imimi mava kuti mwana wenyu ndiye muridzi wemunda bcause munda ndewenyu bcause ndiye muira wenyu izwa izvo hauiti wenyu izwai hauiti wenyu ba because uyu murwere uyu una mukoma wake uyu nehanzadzi yake iyo wana wababa wake havafani kutonga kani vazukurwa wana vatete awa ndivo ushaka kutora muda wavo wana tete waya kutora muda wavo Ngonyarara mboterere vita rona changamira. Azwa. Please. Mama ndotwara sekuru. Ndati mwana uyu wasumuka ichi mundanga wababa wangu. Munozwa? Asumuka kuti munda ndiye wababa wake uyu. Asi munun'una wangu ndiani Saka imi muri ndiye wenyu pakudii. Kuimi munda wamuti ndiye wenyu ndekuti marika. Zvisvika zvindi atiti mukorero wangu Mukorero wake mwana wemwina wenyu. Munun'una wangu ndiye akabereka uyu Kana ali akabereka awa. watatu Izwai zviro zvashupikai hadi zvenyu. Zvenyu ngezveawa. asi kuti zvitove navazuku Zvenyu ngezveawa. Zvashupikai ngezveawa. iwo uri muda baba wangu achitipa muzukuru atonga Ndima vanhu zviya. Kana chikubwa. Tinapangana Chikubwa. Right. Chanofunga panyaya. Endai muestablish kuti muzimunda ndiye. Because pane issue apa. Waniso wanapo ruklima. Because mukazwa the last statement itawana baba. Baba watotora munda ndiye waguzi kuti munina wawapi munda wanga uri wababa wavo. Andi kana nduzwa ndega handizivi ndiri nduzwa ndega ine. Baba wataura kuti munda uyu wakapiwa munin'ina wake. Handisi. Pane mukomana ari kurwara. Handisi. Handiri kudaba kuti munda iwowo ndione vazukuru padhuze neminda. Because munda iwowo wakanga uri wababa wedu. Saka munda ngewangu. Paya mimi mamunyepewa uzi uyu ari kumirira munhu aripo. Asi kuseri uyu haana kumirira munhu ari kurwara. Uri kutotora munda. Because ndikazwa apa uyu une tsika dzekuchaya vanhu. Wakashaya mai apa. Akanzi kuti mukomana ari kupenga paanga ari kuda kuita sei? Anoda kukupura magwiro akamuchaya. Pamusoro mambo. Nyepeva havada kupiwa poe munhu nyepeva ana munera munhu
rukumbira wamambo ndinofunga kuti zita ndodzipangana ichikupu ndodzipangana ichikupu patakaenda kuprogram yekutanga nezvekuti munda takuona kuti munda wakutoenda munda wewana wari nherera wasiri pamukowa tine hwana ari pamukowa ari kurwara nenjere ndakauya ndikamangara nyaya yangu kwamambo kwanyamaende nyamaende bvaita apiu bvawataura kuti bvandate kwanyamaende nyamaende akati ajudgment iripo ndakukubudisira kuti iwo kana wazukuru wakatopamba wakaba wakadzowa sekuru saka muzukuru kana akatoba akatopamba tikati no problem imi kana makuuya nemaminutes akanditaurira daro mambo ishe inini handikwanisiba kuti ndikwanise kumira ndiri pano nekuti lendi ngeyangu on behalf of Deretu family ya Deretu yakabawa yakati wandei kusanganisira elder wasara uyu pane wamwe wana wese waripo mumusha saka patatu kuti tikurukure nezvazvo ndo patakauya panapa papabuda masoko ekuti pangana yasedziona welendi ba tichiri kukoti yepanza makati aiwa inini sho handisi muridzi welendi aripo asi muning'ina aripo kumba 1 nomwe ari kumaronderana natete wari apa wakarorwa saka isusu nyaya yemunda toshidini makati achatuma munhu achakwe wasesa mwana ari kurwara nepfungwa mbuya kana murutora lendi muchitemba kuti mwana arwara nepfungwa muchiti hapana musha lendi iyoyo muchazosiya ndo maminutes akasara ndo pandakazokwanisa kusumukana negrupu rekwamambo bhandaudhiraivha nemota yangu kuda usagambe bhandazogumata kwangu bangarua wari kuenda kuwasisa mwana anga ari kurwara wasvika fika bhataonana nemwana pawakaona mwana arurwara wakangoti no munozodzoka kuya kujudgment saka kuuya kwatataita inini handisi kuwira behalf yokuti munda ndihwine pa kwakuda kuchengetedza tsungo remaDheretu riri on behalf of family yedu isusu mukuba wakoita ukomana wemumushamana baba wedu wawa nekuti takabawa takawanda saka murora pakumba kwatakaita migano yakapiwa kana even tichingokura taindoziva kuti pane mugano wanga uripo kuzopopera kwawakaita wakapopera nguva yakataka kuita zvemabhanana pakatanga kuita zvemabhanana babasi pamusha anga ari kumaminda kupana nyamuparara isuso ndandiri kuedza ndindotendera zvirungwapa pano patakazoti tabata baba azodzoka kubva kumba ukoni kumunda vaona mabhanana ari kutoyamwisa ati samuke imi mwakomana mugare ikoko onai mabhanana asimwa pazukuru wadini wajamba mugano tikati kana wada jamba mugano oraiti tichadini tichakurukura nawo inini patakazoti ndasvikawo ininiwo bhandachienda kuona kuti ashuwa mugano wadini wati tasvukei mazira taita nzira yacho yavharwa pane mabhanana uku kwamwe pasara kudondo kurare nerudondo sezvo reiwa tingori wazukuru pakugarisana vandadaidza murora wei panotizwa nani ndakwira mugomo mwasimi mona izvo makuita makapiwa ana wabereki wedu peugara asi makusingakwiri mugomo pa although kuine tengi renyu makangopiwa pekuisa tengi musingazozi mutore wawo munda saka pamasima apa mabhanana apa tiruti maguma nepo here asi tiri kuona kumusoro kwetengi kwacho takwira nepo taona pachihwadgreni nekapo kemiti kasina waya apa neimwe waya yandazoti majambisire ibani waya yabira kumhiri kwepani murora akati inini usataro zvikuita bapanapa inini ndi ndakasopapiwa zvakandika zvakadai bhandapikisana nemurora ndo pandakaenda kwamambo kwanyamaende mana tabva kwanyamaende tikadzoka panapa makavhiwa chati rekutanga murora wangu akabvira kuda pachina padare pakota kuti inini ndakapiwana maDheretu asi ndakazosazobire bani ba asi tikatarisa nhasi uno patiurwisana futi nenyaya yedendi bani waya yakatobira bani wamakatuma uchasesa wakatozoona kuti waya yaya yakata waona murora kuti ndakazozi namaDheretu usazobire bani ba maDheretu ari yembuyo wangu ini ndakabeka baba asi bani racho izvo zviwaya yatunetsana nezvayo itori kumhiri kwebani asi wakazvibudira wega pachena padare repanapa wakati ndakazozobire bani saka inini munda ndewo awa yapo muyantsvadzi yangu irapo awa ndo mambo vacho vakabara mwana arurwara saka ini handisi kurira munda kuti nditore munda pa ndakuya kune ishu amai avazosiri mumusha mai havasisiri mumusha wakaenda pakarwara baba njere akutamba nezvinokwanza mai bva atosumuka ndiye akabva angotakura vana vese bvaenda navo pakutakura vana vese pavakaenda navo hwani wacho vakabva asara kumba ndopane nyaya ipa ndopane nyaya ipi pavo because mai akabva mumusha haasi mumusha ende mai kana abva mumusha murume achitori pari mupenyu nenyaya yekuti murume akupenga chaakuti ndasadzoke musha chii mama wasudzoka mumusha mama wari kungomonita mhuri kuona mwana wangu arwara nepfungwa
kutaura chokwadi pamberi paMwari ndopika zviri kunyepewa zvatisi kumuchengeta ka isu tutochengeta pamba pangu anoya everyday nechigayo pamba anoya pamba iguru kuda ufu achipuwa ufu chaasingadiba haadiba kugara neumwe munhu kuti arubikwa neumwe munhu mumba kugara naye kudai asi chaanoita ndechekuti ziya kuhama kwaanoenda achikumbira zvekubika kazhinji kachanosvika pangu achibudwa sadza ndakambotora foto ndikazopangidza vadari wenu wana mafotai wari kutodya sadza pamba pangu inini aburiwa sadza namaiguru ndauya kuufu maiguru anobva tusatanga waenda baunini dakupa tii opiwa tii omwa oenda saka zvokuti tirikutadza kumuchengeta very good dai vanga uri ntaura vakamubikira tii kumba kwaira to me zvaimeka sense noti kuti wakabikira tii auya kumba kwako noti saka to me zvokuti wakamupa tii auya kumba kwako to me is not a sign izwa zvandikutaura ndiri kuti inini zvekuti undida kundishandisira kuti wakamupa tii auya kumba kwako wobva kuti isaini yekuti uri muchengeta no mese hamuti muchengeta mirai gara ako pasi iye sungachama mirai mbuya gara pamusoro echavame zvinoitwa asipasi mabasa ndiri last born yamama kana dzisinganyanyi kurebesa kuenda kumashure ndofunga wakauya vatakambobva panapa makati waiko unoti shuwa waya iripo ere yakanyura mumiti wakauya waya iripo yakanyura mumiti kana ase mafoto acho ndinawo wakabvunza zi waya yakaiswa gore ripi wakati hatizi wachinyora basi tikatenderera yadhi yese isusu tinganyepa kuti munda iyadhi because yakafenzwa iwaya saka muyadhi medu dai uri munda uri somewhere tobva paomba kuenda somewhere but muyadhi saka iwo warukana kupinda mukati meyadhi ndofunga ndapedza tisei ndipo taigara baba wangu akapotama ambari mimba kuenda kunoti zikoshinda kutorerwa munda wangu inini nevazuru munda uyu uri mufenzi here uri pamusha mukati mefenzi mune musha here mune musha fenzi iyo ratidza kuti yakaiswa rini 1999 yaichi yaringwa ndiyo iri kunzi yacho yaisi right batika ndozvanditaura kana yatonyura mumiti handisi zvandopedza kutaura kuti kana fenzi iyo yatonyura mumiti muchiti nhasi uno fenzi yaifanonga iri pairi kapa asi yanyura mumuti imi someone pana sitaura chokwadi ivo vakomana havasitaura chokwadi nokuti ndinofunga changamera musema wakabvunza tagumisira kuya panapa hapana wakatenda wakaziya nedheti rakaiswa waya kana kuti dreni rakacherwa rini kana mapurisa akauya kuona pamunda wakabvunzwa baba nemukorori havazivi nedheti rakaiswa inini wana sekuru wangu kune umwe mukomana zvamuruzwa zvizvo wakomana 2 umwe wacho usenza havasi kumubudisa baba mukomana uyu wari kutomutorera futi munda wake baba wacho Isaac uripo mazwa kuna sekuru Isaac hamusi kumubudisa ngei kuti tine vanhu vari kutorerwa munda waidi sekuru Isaac wakomana waka inini ndiri dzasi kwawo kudai ava wairi vari kumusoro kwangu asi havasi kubudisa baba mukomana umwe wacho inini baba wake chaiye iye ipasekuru wangu wakashaika namai wakashaika hawana chawakatora mari hawana ninhaka yebaba wavo wese vakapa nhaka ine muzukuru ndiyo akapuwa zvese zvababa wavo minda yababa wavo neyambuya wavo yakapuwa muzukuru endi ndiye ona uri kuchengeta mwana iyeye zvese zvauri kunyepedza tisu tiri kuchengeta tisu rudii kunyengerwa ona muzukuru wacho chaiye mwana yandazi yavo ndiye uri kuchengeta kubva mbuya wake ndiye waichengeta kuti azopuwe zvese nofunga mbuya wavo ndinge kamupekera wakafira mumaoko mangu mbuya wenyewe ndadaizvoke mukadzi wemuzukuru uneemona naikuzaita mbuya wangoza wachengetwa kuita kunyeperwa wauda nini
minda zvemunzwa mufundo wangu vatara tine minda iri pakati kudai baba wacho wakafa 2013 munda iwoyo wakapuhwa muroora mai wemusikana wandimbuya wangu inini ndichiri maoko echirima asi nhasi wakamuchaya paine mavhiri Isaac uriyo kubasa pahonde pacho unotosenza pahonde nhasi haasenzi Saturday haasenzi unosenza nhasi soni asi handingoziva chimutaura pamusoro rangu ndini Mary Makoaza matutora wana semumenchina wana 2 musingamenchina Isaac mambo ndofunga kuti pane kutaura kwekuti pamwe munhu side rake rinake asi aiva ndoda kupindura Isaac akafanana neni newamwe wakomana wasara kumashure asi Isaac haasi mulendi iba iyi iri against yatinayo simple question ndati Isaac mwana here wemufimu is he a brother kune munhu akuchengetwa mumba pakubarwa haasi wemudumbu asi wemudumbu pana Manuel netsai ndo ane lendi Isaac amenoti asiwe nambuya asi ndine mugano nawo Isaac mwana wa Kenneth Chikuku ari munin'ina wa mukoma wa Shupikai iye ari papi magarira makaita tine ari kumusha mukuru kumba kwana wandari kumwenda Shupikai iri kusaidi kunozi kumaminda kunozi kumaminda ndo kune maminda aya akandoguriwa okororwa direct wacho zvamabutaka nduda ndaidzire vadzani Isaac auye pano then nderimwe ndabuda nduda mona Chikuku wasiri imi Isaac na Ramek Chikuku ndiyo ngatipedzera nyaya idzi gara kupasi that is Isaac gara kupasi right what is sorry chame university ni Mamungu dinani Steven Mamungu ndiye mzukuru wa mama wangu yanzazi hapa awani mai kulongo ngoja mko zviitwa zveminde izvi zvitaura ini masemonera hangu pangora pakakanganisika semonera hangu pangora pakakanganisika asi pakakanganisika ngapacheze kugadziriswa wanogarisana mhino wako wakatogarisana wakakanganisa ndiani tauda usadi maikuru chirei kuti ndiri kuti andichitika pakakanganisika nditi kana makazowedzera imimi makazowedzera bva makapiwa terai musi ndiri kuedza kuti kana makazowedzera taura straight ndiri kumboedzera basa ndakasiwa ngemurume wangu 1970 right igara kupasi Lamek na Isaac ndiye nomwe mmoja kuti ana one sikiratidzai Lamek ndiye muridzi ndiye ona wezvinhu zvese ona musumo akabva juge Shupikai tatida Ramek izwaika itai order dzisai mapokasi nduda wabviwa wandataura Lamek Isaac wochaduda inini ka handitoda munhu ane interest nachistori ndoda munhu anotaura chokwadi kana paine akaita ana wakawedzera waya ndoda munhu anotaura chokwadi kuti awakawedzera kana paine munhu anotaura zveshuwa kuti muridzi weapa ndeuyu ndiye munhu andoda handitoda munhu anouya panapa do kudefenda position yemunhu inini wana wacho wekumarondera mukomana wacho ndikumuda mukomana wekumarondera ndikumuda anzani mukomana anzani iye anomarondera ari kumahungu ari marondera ndiye angari marondera ndisekoisiki amahungu muda anzanzi yeuyo kama ngomanu iyo ndiye nduda waniyo ngauya watapedzera nduda waniyo ili next year
asi murwere uyu haagoni here kana kuzvimirira ungotaura naye kusvika pagiraundi kuti tinongedzere mugano wako kurwara zvinhu zvemumisha zvematotaura ngauye mukomana ndikuda futi ngauye tosaka namuswani 19 andi